Network, guys, network, you could teaser network. Network ya neta, guys, network ma one. Shopo ya progress dzekuti vamwe vanhu vanoda kusimudzigwa vasimudzigwe. Satani ouya oti ndi kugara pamoza Satani zvaanoita so zvakaoma. Hanzi nda pause aid, all right. Ndo aid and pause. I'm aiding you in the pause. Can you when are you not going to see? To do what? They do some with you. They did. I'm waiting to see that day. Huh? Okay. I promised you. I think it's moving, is it? Ndapose yadona network ya network yadona aisikuda kuura ichirega tuona. That is good. Toda kuona mawigi acho kanaira leni. Ndapose. Hi, SIS MELLY. Ndeipi Poli? Mushe muri sei? Mushe uri kubasa. Hello? Uri kubasa. Uri kubasa. Hello? Uri kubasa here? Ndiri kubasa. All right. Taura tinzi. Ndiri kubasa. Taura tinzi. Oh, okay. No, hello, diary. Muri sei kwese kwamuri. I just wanted to introduce to you guys, especially kuvana ma 2000 edwai. Vanema 5 O levels, kana vane metric. There are programs to Germany. But what I normally advise Vana is that you go for 1 year on a volunteer basis. So for that 1 year, unengo chiona kuti simongo onobva mu system iri different, whereby you don't even know what you want to do. Saka when you go there for a year, uno ita volunteer, they pay for your food and accommodation. Saka after 1 year also choose out undaenda kubasa here kana training yakawanda ku Germany ndema craft like mechanics, mechatronics, aviation, you know, all those things. Saka after 1 year kana wazo choose out undaenda kuchikoro kunoita degree or whatever you want to do, the tuition is free of charge. Akubhadarwe kuenda ku tertiary institution ku Germany. Saka the first point of call is for someone to do German language uchiri kuno, because it's a visa requirement. Saka unoita German course yavanoti B2 language course. It takes about 3 to 6 months to master that. Then also nyora exam yacho, then you utilize that to one a visa. So that is the first point of call. Then also tora visa rako oenda, you go and be a volunteer. But kana une qualification already, you can go already kutono chagabasa. But munu wesa anoenda ku Germany needs to do the German language. And from what I've heard, Pauline, German it's even better than UK. And German is even better than UK in terms of life. Iri? And iri reason, iri right, like it's even better than UK. Lifestyle yayo is very good. Saka vanoda kupiwa more information, munondi bata then ndokupai information yakakwana.
macourses acho anogona kunoitwa and all. But musauya muchizonditi hanzi ini ndaida kubvunza kuti handina hangu malevels kana madhi anga achitaurwa aya hazvisi zvemad ndezve vanhu vanenge masi zvichidzika kumusoro kuma-A. Saka madhi haapindi. Saka language yekugermany iya inotaurika here iwe inobatika iyo iya? It's very simple. Inoitika. Inobatika because vanhu vakawanda isusu kunoku kuEast London ndokune plant yeMercedes Benz, and vanhu vakawanda vanoendeswa kuGermany for like some months or some weeks and all, and vakawanda they can speak the basic German language. I say you don't go deep. They can go to survive. You know, when you don't when you are in a non-English speaking country, it complicates your life. Can also a little bit of their language. So it's not much, or it's not going into detail. But they go to survive. Yeah, pakaipa. Saka right guys, mainzwa ka information kune vada kwena age limit here. That is what zvine age limit here. Zvodiwa here machembere etudhara. Zvine age limit. Age limit, I think it's about 27. Inini neme ati. It's up to about 27. Saka vane vana vakagara kumba vasina zvekuita, vamwe vakapasa, even une degree unongoitawo mati ndati tinonotsvaira maofisi avo ekukoko isu machemberi. Hanzi mino dzedu hadzidiwi. Hanzi mino hadzidiwi. Vanodzijaira vanhu vekugermany vane mazimino polini, vanhu vekugermany vane mhino dzakareba Africans I think anogona kuitaura. It's between 18 and 27. Vanhu vekugermany vane mhino dzakadai so kureba kudai polini tokwana kudai kuEngland. Ndoda kuEngland. Hansipewo contact yenyu please tikubatei. Hansi contact tikubatei. Okay, I'll write my WhatsApp number then muzondibata. Thank you so much. All right, thank you Pauline. Unonyora mu comment section imomo then ngosotora. Okay, all right. All right, thanks my sister. Thank you. Okay. Right. Mazvinzwaka vari kuda kuenda kuGermany uko. Vakaenda kuGermany handi mazvinzwa. Kwanzi kuGermany kuri kuendeka. Vana ngavaende 27 and above. Please endai kuchikoro. Go and further your education. Vana vadiki ava kuti hatina zvokuinda hatigoni kubuda kunze hatidi kuGermany uko. Chongoitika nchokuti iwe uchimirira kuti uapply next year gore ratopera chifana kudzidzira chiDutch ichi. Chifana kudzidzira chiDutch icho chikwai chakada kufanira neAfrikaans vana hoi moi. Handiona chitanga kudzidzira Afrikaans. Handimaona chitanga kudzidzira Afrikaans kuti paunozoda kudai dai unenge wawana zvimabasic basic zvelanguage izvi kuti ukwanise kuti unopinda uinde indai kuchikoro vana vadiki go to school. Saka ma31 matochembera mirai zvei makadaro nema30 years kudiwa 27 and below. Right. Pane umwe yada kuedgwa vemapage uyai tione. Vemapage vacho vari kupi vetumapage sendai marequest tione. Vetumapage vari kupi sendai marequest tione. Vemapage sendai marequest. Vemapage sendai marequest tione. Vemapage sendai marequest tione. Vana Valentine ma 25 years muno qualify. Vava vema vekuchembera vema 30 vekuchembera nima 31 munoenda kuIndia 50%. Moenda kuIndia uko. Moenda kuIndia uko 50%.
Noenda kuindia ku50%. Right, vemapeji vacho Huyai tione. Vana SIS MELLY ava havazodi kutisapota mastreet, havadi kutisapota mastreet. Tikudedzera kuti Huyai sendai marequesta pamupinde vemapeji acho. Handi mune mapeji here ma-upcoming socialites. Hamuchadi. Kwanzi pane vane malinks ekumaCruise here. Vane malinks ekumaCruise. Ini ndiri kuti sendai marequest vemapeji Huyai pamusoro apa. Huyai ndikuchurikei pamusoro apa. Mutaure mapeji enyu kutanda nezvei vanhu vakufollowai. Handi mukuda following. Handi mukuda following. Saka tozama kumaketeraiwo futi mahara free of charge. Toti chiHuyai hamuchauyi kasi kungodai follow. Kungodai follow. Kungodai follow. Kungodai follow. Tosha kuti tofollowa papi tichindepi moita nezvei. chiHuyai tione sani kuti moita nezvei. Hands I just did. Apana request up. Apana request up. I read the domestic work. Apana request. There's no request to this side. There's no request. Apana request. Try kudzoka kuita futi. Try kukanda futi. Send a futi request to him. Send a footy request to one. Might Kimbra, some request as Kushikaya. Kuna request. Shouldn't come say. Kuna request. Kasi network young. Kuna request. There's no request. Kuna request Kushka. No. Peter say. You can try to aid the Riri, I'm trying to aid you, Tone. Riri, I'm trying to aid you. Riri, I'm trying to aid you. The corner. Riri, I'm trying to aid you. Direct one. Hello, Riri. Hi, SIS MELLY. How are you? I'm good, and how are you? I'm good, thank you. It's an honor to be on your platform. Thank you so much. No, you're welcome, my sister. Hey, choose Okay, in page rangu it's for mainly for domestic workers. Okay. So what we do is we have fun together, Tinotamba. Then we teach each other also just life in general. Okay. What you are supposed to do in life as domestic workers, how we're supposed to do it at work, how we're supposed to present ourselves at work, and also kusimudzirana kuti, okay, after being a domestic worker, where are we seeing ourselves in 5 years? Where are we seeing ourselves in 10 years? So that's what I'm looking forward to be doing on my page. Okay. So what makes your page different from Madumbe Diaries and the Madumbe Funny page? What makes it different? Because we want something different. We cannot keep on following you guys. We need, sorry to say this, I'm trying to motivate you. And try to think, all right, what's new? What is new that you're going to bring to the table? Okay, thank you so much, SIS MELLY. And thank you so much for alerting me on that. I had not really dwelt much on that, but I'll look into it. But in my main purpose is, I don't want just to dwell in us being just domestic workers. And when we are rising, I'm also looking forward to discuss on projects that we can do as domestic workers. So yeah, going back to your question, I will really consider what you have just asked me. Yes. Thank you. Yes.
I think I've challenged you. Just go and sit down, go and look at these 2 pages. Anti Matumbe Diaries, tanga. Because Matumbe Diaries fan. I've seen that they've grown. Just go and check it out. What is it? Chaninga unza. Doing content creation man. You're not creating content. Inini ndapinda ondrisa Matumbe Shakari. Chichaninga offer. Chiri different kuti people can follow me. But no chakati. Ndivana Matumbe vese but chakati tuana kuna ushu. Yes. And what? Yeah. So it's worth also looking into, guys. She has her own page, guys. I think Maona started a page. Please, she's looking for your following. She promises you that she's going to bring something new and take her on the table. So please, guys, follow her. Following her, you please follow her. She looks so eloquent. I think she's somebody who a creator. She can create something new. Just follow her, guys, and let's see. Thank you, my sister. Wish you all the best. Thank you so much, Melly. My tabas. All right. Thank you. Sharp. All right. Thank you. Right. Pane mumwe here. Network yacho iri kuita zvokunetsa chako chakasima wani. Send a request. Maitsanaka, I'm trying to add you. Network iri kunetsa, guys. Kunetsa. Chamedza kuti izvo zvitoonekwa izvo zvakatowanda izvo mazvona izvo zvakatowanda zvamhanya kuberuka. Bring it. Adona Maitsanaka ndikukuona pamusoro apo wani kuti bring. I'm trying to bring you Mama's kitchen. All right. Mommy shows kitchen. Mama sells kitchen. The plastic is the big. I don't want to be in the sun. Mama show, I'm trying to aid you. Mama Michelle. Okay. Bado nafuti guys, I think network yangu irikunetsa because my comments ask kufamba and sikuna ma comments manyuwani takangomira panzvimbo 1 anzani uya kuti I'm selling Lorin ndikuzama kundikona message yake pane phone inonzi comment yakanzi I sell brocade fabrics manje tokuedha site tione kuti chinhu chinonzi brocade iyo fabrics zacho network kwaina Maitsanaka dzingori dzemu bedroom. All right. Brocade fabrics ndochi. Guys, hands follow my page. Let me try. K live. Let me try kumtraga patoni. I said add. Let me try. K live. I'm trying to add you. Shakazara. Declined. Aramba K live watch. K live watch aramba but arikuti anoda following saka aramba ati declined. Saka men anchasiyo. Tichiti batsire. Nani page wacho. Sheila, I'm trying to add you yaramba. Sheila, guys, if phone yangu saka ndakwenda yangu zvikuramba izvi guys, tatati tandare zvaramba. Seripiri. Tatati tandare zvikuramba izvi. Zvikuramba guys, connection failed. Saka ndakwenda yangu guys, tatati tandare asi kukubowa tangu zvigarira panze guys. Kuri kubowa tangu gara pano, kuri kupisa, chekuita hapana kuti usimbe kupinda kana mupatingi kunogesa cheko ngozvigarira panze guys. Saka ndakwenda yangu tobatsana time guys. Bye bye.
usiro zvakanaka. Bye bye.